baba ndipo vakanditi inini makagadzirwa here ati kugadzirwa kokuita sei anzuko kutoroiwa nemurume ndikati inini zvokuti ndakaroiwa kana kuti handizvizivi chandoziva ini choti ni murume wangu anewo kapu kumba zvikanzi anewo kapu hamanje inini vanhu vakagadzira ndovaziva vanhu vakagadzirwa munovaziva saka namazuva muda kuzoita sei zvikachinza ndikuti ndowane matangiro kuita sei ekugadzira nyaya dzedu ndikati saka munoona nepai kuti vanhu vakagadzira zvikanzi ndoona nepamazama ndobva wanditarisa ndobva ndabvisa hembe yangu ndikaida izvo wati hamuna kugadzirwa zvikanzi neapa ndakabva ndada izvo zvikanzi hamuna kugadzirwa zvikandotarisa neapa aiona sei nzvimbo dzedzo maifugura hembe kufugura muviri wese aiwa ndaida izvo apa aiwa hamuna kugadzirwa inini ndobva tanga kundibata ndikati inini madhira handise handisi kumada haini kuzoziva kuti ndakabvuma sei kuti ndirare nababa handizoziva kuti zvakazofamba sei asi makazviona sei makarawa ndakazviona nokuti takagara pasi vakatouya padenga pangu vakandirara baba asi zvokuti nditi takafadzana ndakanakirwa kwete asi akapfekenura muwende upi vakandisumudza sketi asi bhurugwa havana kubvisa vakarara sei muine bhurugwa iri bhurugwa handichamechonzi vanhu makararana hunge munhu atobisa bhurukwa munyatsoita basa ravo ndo ravakabvisa rangu havanasi vakabata vakaisa nepasaidi tanga tati mutange majoka saka tine nyaya iri pakati peyauya yakabva nekumasabhuku maviri dzisabhuku mugari then acting sabhuku maruru ari kurepresent sabhuku musha wamaruru nekusati waza sabhuku saka ndo vari kubata musha iwoyo varume vaviri misha iyoyo watinozoziva sabhuku ndeuyo mugari kawo uyu substantive saka is acting secretary permanent secretary wavo but now ndiye ari kubatsirana ndo ari kubata zvose zvemusha is acting pasabhuku musha wakwamarure so kuchine vacant saka varume ava ndo vauya nevanhu vaviri ava uyu ari apa anonzi Noro Beyasi then uyu Obed Katungumidzo ari mubhuku rasabhuku marove uyu ari mubhuku rasabhuku mugari masabhuku aya ndo vakasvitsa nyaya kunoku vachiperekedzana nemumhangarara apa uyu mushure mekuti pane nyaya iri pakati peuyu nemudzimai wake neuyu asi vanhu ivava vari paukama hwavo saka tinoda kuti panguva ine dare ndichambopatsanura ukama hwenyu rotarisa nyaya handizi tinoda kuti iwewe Noro Beyasi ndiwe mumhangari wenyaya iyi tinoda kuti usumuke pano upe dare zvaudaidzira Obed Katungumidzo tanga tichida kuti auye naPamela Dzumbunu mudzimai wako anonzi Arizekare uku Josephine Kamba iyai alright saka tinokumbira kuti Noro Beyasi usumuke upire dare rineri chaita kuti udaidze Obed Katungumidzo chekutanga unotaura zita rako sezvatiri kudaidza richiita ndizvi hanzi unosumudza ruoko rwako mudenga zita rako une nhamba dzechitupa here chiripo chitupa chacho potai muchiuya nezvitupa kumatare tatu mhanya unochitora udzoka nyaya yako yotongwa ipapa 63 tochida next week paunodzoka kudai 13 39 05 nhare yako 0783 916 257 right wauya nani mudzimai wako Josephine Kamba munoshandisa nhare imwe chete naye ane foni yake
Ndozi takuzotiparegera zvako tichazvitsvaga panguva yake. Ndiyo witness yako handii? Unemwe witness here panyaya yako? Alright, saka dzikisa hako ruoko rwako uchizivisa mambo chaita kuti udaidze. Unotanga kupika mhiko yako kuti zvamuchataura pano pamberi pamambo pamberi pedare zvichava zvechokwadi. Kana ndikanga ndareva nhema dare rino ngarindipe mutongo wakaomarara. Zvandichataura pamberi pedare ramambo ngazvive zvechokwadi. Kana dzikava nhema dare ngarinditonge zvakaomarara. Ndotevera. Pamusoro ana Mwena Mbere. Musi wa 5 July Sunday. Ndakaswera ndisipo zvangu ndiri kubasa ndadzoka. Adzimai vangu vakati pane nyaya ndoda kukutaurira. Ndikati ndei zvanzi handichakudza. Josephine akati pane nyaya yandida kukutaurira. Kutaurira ndikati alright wozonditaurira. Tagara tabika sadza abika tadya. Zvekuma past 8 ndopaneka 8 dzemanheru. Ndopandakafonerwa naAli. Ali ndiani? Iye wandakamhangarira. Panapa tinakuona anonzi Ali, taona anonzi Obed Katungumidzo. Obed handii? Saka wakafonerwa naObed Katungumidzo handii? Achiti kudii? Achiti Tsano uyai kumashops kubva tinwe wawo. Saka inini handina kukwanisa kuenda kumashops kunekunoita kwandaita nebasa. Nekuti akanditi uya naAnderson sekuru wangu ndoshanda nawo. Ndakabva ndaisira Anderson message kuti zvanzi uyai kumashops kune wawo. Inini ndabva ndadzima foni yangu. Ndobva ndalala. Zvekuma past 9 to 10 ndonanzwa imbwa kuhukura panze ndonamuka. Ndaona iye Obed naAnderson namo Blessing vakatakura crate yewawa vachisvika pamba pangu. Mabuda panze? Ndabuda panze. Tauya newawa. Wawa nguva inoera kumanzi abatidza moto ine mukitchen. Ndavhura door mukitchen. Ndibva tapinda mukitchen. Aive nani Obed panguva iyo? Anga ina Mo Blessing naAnderson. Ndibva tapinda mukitchen zvanzi Tsano inini ndane madhezi ndisingadyi. Kangerewo nzungu ndikati nzungu hapana pana. Zvanzi kana chibage. Ndamukangera maputi. Obed maikandikirana? Obed. Ndamukangera maputi aya achidya maputi tichinwa wawa uyawe. Ndazoti wawa uyu imimi handei kumba ndine huku yandoda kuti munogocha. Yadzaka manguva here? Ma 11 usiku. Simukai pfeka zvinodziya tiende kumba kwangu. Ndasimuka mandapfeka zvinodziya ndivatabuda. Ndivatatakura wawa wedu chikreti ndivatasiya masara 4 masikati. Ndivachasara mukitchen. Ndivatatakura munhu skadi yake. Tapinda muroti kuenda kumba kwake. Tikanosvika kumba kwake akaburitsa huku yake tikagocha. Akatoundurwa kutaka? Akatombotanga aburitsa muzumbu isina kuundurwa. Ndotati manje anoundura ndianozvanzi mumba mune imwe yaita yaundura. Ndoya akazotora dzari kumanguva kuma 11. Ma 11. Haana mukadzi here Obed? Anaye.
mukadzi wake ndiye aitotipa huku idzosi ndiwo akatosikomusa ndakatombobata mhenyu akazobuditsa yakaunzwa kuti kubva tagocha huku mbva tadya tandara chinwawa wedu zvoma tofunga ma 10 to 2 ndofanira mutadzanwa kuti tirambe takagara kudai hazvichaita wawa tatinawo wapera akati handimarambo here chikokiyana chimwe tikati izi chikokiyana takapedza chimwe kuti ara chaita izvozvo chaipo futi anga ine bhaketi rake rechikokiyana kwambai kati isusu takuenda bhabha auya mbati tinurira geti wotabuda geti wotaenda kumba ndichisvika pamba kuma2 ndichisvika pamba ndakasvika mukadzi wangu akagara pamubhedha achichema ndikati chii zvikanzi nyaya ndoda kukuudzai musandirove please ndikati chii zvikanzi ndakarara naobed kurara hopere kaunzi kuita bonde naobed pai sangu saka inini zvakandiremera kuti ndimubvunze ndiri ndega ndakangomuti ho una ndatongofuka magumbesa ndatsikitsira svika kusei hamuna kubvunza zvakahamba sei varare musango naobed ipapo handina ndazomuka kuseni ndofanira muti iwe nyatsonditsanangurira nyaya yako anza obed akanditi mimi mune chihure chamuri kuita plus kune mukadzi auya kumba kwangu achiti murume wenyu arida kugadzirwa saka uyai kuno kundikugadzirire kuti murume wenyu asate chihure aigadzira ndiani obed ndiye aida kugadzira mukadzi wangu kuti inini ndisaite chihure anochimbogadzira ipapo handisiyo kuti anoita aida kugadzira kuita sekuti kuti mukadzi andibate kura kwandiri kuita ini zvataura uyo ari kuti ye kumapasi 2 uyo vakaparadzana uyo ari kuti pasara mugomo wechikokiyani saka mugomo wechikokiyani vakati chikokiyani tani nguva takachinwa tichada ndobva vaenda kumba uyo asvika kumba kuti akaswana adzimai vagere vachichema pavaichema kudaro akati ko chii ndobva vakati mashoko andida kukuudzai pano ndeyekuti musazondirova ndakarara naobed ndobva abvunzwa kana mambo panapa kuti makarara kurara hope here kana kudii vakati takaita bonde vakakutsanangudzira here kuti bonde rakafamba sei kuti rizoitika sinojati kungorara haringoitika kanyore unofanira kunyatsova neexplanation kuti rakatanga so vakandimbunyikidzaivo vanoti ndaibva kumasowe obed ndibva vafonera kuti alright in fact ndarengira tabatsirwa kuno ndopamakasvika vadzimai vachema vakatakarara ndakarara nani ndofungai mabva maudzwa handii mune matanho amakazotora here maudzwa mashoko aya ndakamuka ndikanotsvaga sabhuku maruve makamaenda handiti ka ndopatiri kuda ipapo ndakaenda kwasabhuku maruve ndipo ndavatsanangurira nyaya yangu ndiye sabhuku wenyeni ai why is it makaenda kusabhuku wenyu anga ari apa padhuze aiwa hapana kure kuna sabhuku hanzi kure kwega ndokusina mutsupfu kusabhuku wako handi mugari sei wakatanga kuenda kuna maruve usati waudza sabhuku ndongoti ndakasangana navo kuseni sabhuku maruve uchitoenda kwasabhuku mugari nyengetedza kwasabhuku wako sabhuku wangu mugari ndaida kuti ave kufonera kuti ndivabvunza kuti muripo here pamba ndasangana na sabhuku maruve vatsanangurira nyaya vakati saka iwe woita sei sabhuku wako ngati sabhuku wangu ndakutomufonera izvozvo ndakufonera sabhuku vari anogarwa dare kwamaruve sei ragara kwamaruve imuri mamugari uyu ndio kwamaruve uyu ndio kwamaruve the meta yakaiparirwa kwamugari asi munhu apara musha ndiwo mamaruve asi yaparirwa kupi kwamugari saka yaparirwa kweuyu wazviona zvaakaita uri akaenda kuna sabhuku wemunhu apara mhosva ari right right kuti asatizwe nemunhu
kuti munhu akapara mhosva ari kwangezi akapara kuno kwachivera inofanira kuti alright it's okay masabhuku mamwe chete tikadzike tisi alright takati wakabva waudza ati ndokubva yaitwa kwamari wedare dare rakaitwa sabhuku wako vanga vapo sabhuku wangu wanga wapo kuti avaziisa manje wakanga wavaudza hanzina mambo that's a good process yakwashandisa it's okay yakanoitwa kwamarure ikoko sabhuku wako varipo tazviwana dare rikati nyaya ikanzi kudii nyaya yakagarwa pasi mudzimai wangu akabvunzwa zvakaitika akatsanangura mufambiro akaita nyaya akatsanangura iti chindo panoda kuzika maminitsi acho aripo maminitsi tofunga ana vachazotachasitangura kana uyataura iwe taura hako zvachona zvaakabvunzwa akataura akati kudii akati iye ndaienda kumasowe ndobva ndafonerwa naobed kunzi muri kupi vakati ndakutosvika kusaiti kumasowe kudhuze nekumba kwaobed obed akati ndiri kubva pamasiwo chindimirira ichi ipapo ndokusangana kwavakaita ndobva vanzi imimi kuti ndikugadzirirei zvinhu zvenyu ndikuda kuti ndione pamazamu penyu kuti murume wenyu haana kugadzira here muprofitero obed handizive kuti ichi aibika chikukena aida kuona chii chaaida kuona pameso pamazama adzimai chaichi kuti nini ndakagadzirira adzimai vangu aizviziva sei hanzi ndine zvandoziva nazvo pamazamu izvi zvaitikira pai parodi pasango rodi dzemusango saka adzimai vangu ino vanonditsanangurira kuti kubva ipapo paakanditarisa pamazamu handina kuzomboziva kuti zvii zvakaitika asi chokwadi chandoziva ndechekuti takarara tese vakazoziva sei vasina kumboziva zvimwe zvese kuti vakarara vakazoziva sei vachapindura ega ipuhwa statement neuyu the very day rauya ripoti kwamuri ichibva kuna adzimai zvava zvatora mazuva mangani ava neuyu vaita bonde vakataura musi wesunday bonde rakaitwa musi wefriday saturday ndobva vazoripoti yazo yasunday kwamuri nzvimbo yakaitirwa bonde makaisvika irimo asi iripo vanopaziva sabhuku hamuna kusvika nzvimbo yakaitirwa bonde munoiziva kapanorwa mukono pahapamere uswa matsanangura akaita seanhu anogara muarea ndakabva ndangopaziva kuti pai panotoratidzika kupasvika pasvibhesi panenge alright taona kuti pakaita friday havana kukwanisa kutaura ndonga vaitoti vaitya ndizvi saturday havana kukwanisa kupa ripoti kumurume wavo tongoti vairemerwa nazvo but sunday namba kuedza ndiwayo handizvi vabva uku ndopa sunday ndiyo vakazotaura vachinoona kuti regai ndiudze murume wangu zvakaitika handizvi asi mapaimi humbo hwokuti vanese pazvimwe zvinhu zvakaitika zvisi hapana chii chavachaziva asi varingorangana vachivhurira chipfuva handizvi kuti havaone kuti pakagadzirwa here then ndopakaperera sarungani chavakazoriyeraisa kuti bondi ratambwa masainzi ekuona kuti bondi ratambwa akawanda unogona kuona pamwe uswa ugosi kana kuona izvitobuda uzidzoka nekwazamboenda nako oright regai tiita siye yakadaro enderai mberi vakupa izvozvo sunday yacho makazoibva ndobva maisa kumanyaya yakatongwa kwasabhuku yakabvuma handizvi akabvuma here pamberi pedare kuti ndo zvaitika akaramba pamberi pedare rasabhuku masabhuku akaramba alright I think mambo apa tomboenda kuna murume saka achitoda kuti tidzokere uku sezvanga zvareva asi vakufunga zvekare kuti muridzi wenyakanyaka wacho akatambwa anobva kusumuka sabhuku chataurako sabhuku muchataura ndosara topusa mukadzi wobva ati handa kumboitwa bonde nyaya yapera kuti tatopa mutungu saka toda kuti mukadzi aibva yatotiudza kuti zvakafamba sei ende relationship yenyu garai basi isimukai
imi mumbori chine uyu baba vari kunzoka ha nababa vari kunzoka Yeah. baba vandakatova ziro mushure mangu vachiwirirana nemurume wangu munonzi ani ndonzi Josephine Kamba Josephine Kamba namba dzenyu dzechitupa zvino nemusoro mfudzi kodze foni telefoni 0787 15 41 22 Ko makore une makore mangani Josephine Kamba? Josephine ane 29 29 years handizvo mugari wemamugari Muri chizvarwa chevamugarimo. ndakaberekerwa muHandarwe Rushini. Alright. Matena baba hamuna ukama Hatina ukama makavaziva kuburikidza murume wenyu communication link yakapinda sei chekuti akada kundingowana zvada kutsvaga mubva mapa statement kuti munombofonera navo here baba vanhasi vafonerane navo vaimbokufonerai here okay achienda henyu muchitanga kuti pira chii tanga taura henyu zvakaitika nyaya yekutanga ndeyekuti inini ndine vana 3 nemurume wangu togara tese saka ezvinozvi kubva last year mumusha matiri pane chingofamba nyaya yekungonzi murume wanyadanana nhingi ava vana vakafirwa ndingati vakafirwa vakangouyawo handizoziva kuti varume vakasiyana siyana Vanhu vapi vakangouyawo? vakadzi vanogara muraini medu Vasina varume. Saka vanhu vanenge vachinzi murume wanyadanana nauyu murume wanyadanana nauyu sezvinhu zvaunenge usati wabata nekunzwisisa. Saka vanenge vakasiyana siyana vamene muchiudzwa vanhu vanhu vakasiyana asi munhu wani. neimwe nzira muri kuti vanhu vari kuti murume wenyu ari kuita chifambi chokwadi vanhu vachidaro mbova madi vanhu vachidaro nababa vandovabvunza nenyaya iri kutaurwa baba makavabvunza vakavaraiti murume wenyu ichokwadi here vanongonditi ini handidaro tobva tazotipa mashure apa I think tichipinda mugorejo vakaenda kwamubaira vanhu ndioneka kuti vapinda kwamubaira vakazodzoka kuseni kwacho tobva ndati ndauda unowacha ndaona mutrausi mavo mune maprotector ndabvunza kuti ko maprotector aya hawo akashanda here kana kuti anga asina ndakaona saka ndinofanira kutotenda Mwari kuti mira henyama tinosiya iwariwa nebasa ratoda kunyora iwa hanzi ndaimbe ndinofanira kutotenda Mwari kuti murume wako anoziva kuti anokuchengetedza ane utano. aidaro ndiani murume wangu ndamubvunza nezvemaprotector saka zvinhu zvinotendwa here izvozvozvo. Tabva pane iyoyo tauya panext pedu apa pana amai ava nemurume wavo vanonzi anemwenda mbiri. Amai ava ndo vamwe vacho futi vaitaurwa kunzi vanodanana nemurume wangu asi paukama hwavo ndaamai vavo vane murume wavo regai kuramba muchitaura ivavo handie futi mberi vasi munyaya yenyu vanzvengei munopinda anopinda mhosva kakana vamai vacho vanopinda mhosva amai vavo futi nyaya dzimwe dzakazoita kuti dzisvike kwadzasvika handei amai vava ndine dhei randakaenda kupungwe kuchechi amai muri kunzwa here pandaa kuti mudzoke murume wenyu ari kuti manheru akasvika mumba muchichema imi muchichema muri mumba handizi achibva kwaakanga aenda nasahura wake kupi kuno maduro avarume akawana muchichema imimi muchichema hamuna kutaura zavamai avo makatotaura nyaya yenyu kuti baba murume wangu pane nyaya ndida ndikuudze asi hauzondirova here murume akati aiwa ndikurova handizi
asi ari kuzobuda panapa aitaura kuti mushure mekunge madaro makazomutaurira mashoko nekuti makarara naobeti uyu agere apa uyu tangira ipapo ainoti kumashure kune zvakawanda panoitwa vana vatatu pano zvizhinji hazvingapereri padare rinezvi. Baba ava nabhururu wavo kuwirirana, baba ava ing'anga obeti ndo matauriro azvinoitwa kuti ing'anga vanobatsira. Imi muri kubvumirana nekamu kuti obeti vanhu vanomuti ing'anga? Aiwa, kwete kuti ndinoti vanomuti itori ing'anga. Vatombokubatsira iwe? Aiwa, saka asi ndaida kunobatsirwa. Obeti munomuziya iri ng'anga? Mushure ndakatanga ndichiudzwa nemurume wangu kuti bhururu wangu ing'anga anobatsira, anoita so. Makaudzwa nemurume mariri? Handei baba ava ing'anga? Vanobatsira. Saka baba vakazoti mudhei vaida muriwo kumba, tobva tatema muriwo, tobva vati mufoni mavo hamuna airtime, ndobva washandisa nhamba dzangu kuti baba obeti azowana nhamba dzangu. Vaenda kunoshanda kumba kwavo baba, ndobva vakasvika vakaita basa ravo ravakaita, ndobva vabuda. Asi ini vachibva pamba vainditi ndikuenda kubasa uko, ndikabvako ndikubva ndaenda nekwateki masabhuka. Vachibva vaenda ikoko, ava vanhu ava vanga vari vese obeti nemurume wangu. Murume wangu akazodzoka kumba, ini handina kumuona paakadzoka kumba. Obeti achibva asvika akati kuwana tsanu varipi, akati vaenda kubasa kumba kwenyu. Zvikachinzi havasati vadzoka here, ndikati ini kwavabva panapa vati vachaenda nekwasabhuku. Zvikachinzi awo murume wenyu ashanda uko, ndamupa mari, saka ndoenda kuteera kumashopusi kuti vangandivhare. Mari ipi iyoyo. Ndobva kwapfuura murume aitengesa mabhanzi. Tiri kunanga panyaya yekuti ndipapo pari kuenda murume wenyu abva kwavanga vachimwa wavo, handiri ka? Dzokera ipapo nyaya yekuti aiwa ndikutiza ndipanoda kutokunatsokutsanangurira. Tiri kuenda pamazonorara pabonde? Ndipapo pari kuenda. Handei ndobva ndakuvatera kubhawa? Ndakuvatera kubhawa. Saka pakapfuura murume aitengesa mabhanzi, wati murume adaire mabhanzi, akati watenga mabhanzi $2, ndobva wati awa $1 ekumba kwangu $1. Aidaro ndiani? Obeti. Obeti uyu. Vachibva vaenda kumashopusi kuyako, vachisvika ndifunga chenji dzavo vakapanana, vachibva vazodzoka, asi murume wangu akasara kumashopusi. Ndikati maonana nawo here? Zvichinzi ava obeti ava vakabva vanditi bva vataura zita rangu nesinema, ndimi here munonzi Josephine Kamba. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi pane zvidiki zviripo. Nguva iyoyo ndakavatamidza mabhanzi avo, ndakutanga kuvaburitsa geti. Baba wanditi imi murume wenyu munomutrust here? Aini murume wangu hatinatsotrasta nekuti pane nyaya dziripo. Sezvo imi munobatsira. Zvikanzi ini ndinobatsira. Nyaya dzese dzamuri kunzwa idzi murume wenyu anozviita zvinhu izvi. Ndikati anozviita. Zvikachinzi murume wenyu ndopaakanditi mukadzi wangu anditi zvoni muuye kumba vada kuperekedzwa kunokuisa doni. Ndopatakatanga kufamba naobeti rodi tichienda kumba kwavo tichitaura pamusoro mati mati apa imimi adzoka obeti akakubvunzai mubvunzo wekuti murume wenyu munomutrasta here? Imi makati kudii? Ndikati handisi kumutrasta nekuti pane nyaya dziripo. Kwapiri manguva ikomai kwangaenda mabasa kudzoka? Kwangu vakapfuura zvinhu zvokuma9 kuseni. Alright. Vakadzoka ndifunga zvokuma past 12. Saka zvikanzi nyaya dzese dzekutaurwa kuti nditongoti ndidzo dzechiureka idzi ndedzechokwadi. Ndedzechokwadi. Enda henipetini. Ndobva ndakufamba naobeti tichienda kumba kwake. Makazongotanga kufamba kuenda makataurirana kuti kudii kuti mutange kuenda ikoko? Vakanditi zvoni adzimai vangu vanga vandiudza kuti hanzi muuye kumba vada kuperekedzwa kunokuisa doni. Saka usura kuti vanga vatumwa naadzimai vavo kuti vakudedza imi?
fambai. Saka tiri murodhi ndopatakatanga kutoreva baba vachinditi inini ndinokwanisa kukugadzirira nyaya idzi ende mugotovabata murume wenyu. Ati aini kana nyaya yakatodaro ndo zvandiri kutoshuwira kuti ndigone kuita sei kuwabata. Zvikanzi aindodzigona nyaya idzi ndodzifambira ndo kutori kubasa kwangu. Tichitokurukura kudzamara tasvika kumba tichitaura kuti vanhu vacho vari kunzi vari kudanana vawandisa. Makanosvika kumba kwake? Hapana chakaitika mzee? Aiwa hapana. Right. Takasvika kumba zveshuwa tikazoenda unogaisa udovi dhei iroro rakatopfuura. Ndo pandosodzoka pepe kuti vakazoti vari kuda muriwo tanda kuti apa pesa apa ndaingoita zvokunzwa zvavo ndisingavazivi asi ndiye iro ndo ratakatanga kunatsoita sei zivana. Saka Friday baba vakapfuura ndakarara kumba. Zvakachinzi vana vanobuda kuma1 Friday masikati. Ndiri kukumbirawo mvura. Pandabuda nemvura ndobva watanga kuramba wachifamba ugeti. Ndati munondishedzera muedzi here mvura yacho yamusiri kuda. Zvikachinzi ndandafunga kuti hamusi kuda kundipa mvura. Ndobva ndavatambidza kapu yanga ndakabata. Ndobva watoenda nayo nekapu iyeyo chinwa mvura yavo. Wabwana nekapu yacho? Vaenda handizoziva kuti vakanosvika kumba kwavo here. Vakabva vazondifonera. Muripi? Tiri kumba. Asi ndandifunga kuda kuenda kupi kuchicha. Munokwanisa here kuti mubude pamba muye ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai. Kati ndokwanisa. Zvakachinzi itai muye asi zvandiri kutaura nemi. Handisi kuda makontakti ese andafonderana nemi ndoda kuti mumadhiriti. Kati ewoye. Ndobva ndabuda. Aidaro ndiye Obet. Ndobva ndabuda papa. Tada unosvika ndichifamba tichienda kusaidi kumasoro kwacho. Tikatoona vanhu pamasoro vatobuda. Ndobva atonditi muripi vanhu pamasoro vandasangana navo vakatakura mabhegi. Akati ndiri murodhi. Asi vanhu pamasoro ava vakutopfuura neinda kuenda nerodhi inoenda saidi nzvimbo iriko inonzwa Maroho. Musingade kusangana nevava vekuchechi? Imimi. Vambomira makanga muchienda kumba kweuyu? Aiwa kusi kumba. Patori pasango akusi kumba. Akati uyai apa? Akati muri papi? Ndikati chega ndimire parodhi inoenda kusaidi kwaMaroho. Kanzi ina handizive kuti ndipapi. Ndikati imi muri kubva nepi? Ndiri kubva nekumba kusaidi kwaana Fadzi. Ati amanje kana muchibva kwaana Fadzi mukafamba nerodhiyo munondiona. Maida kusangana ipapo? Ndopaitaita kusangana ipapo. Makanga mambonzwa chinangwa chake? Handisati ndaida kutonoudzwa kuti ari uyai ndikuudze zvandasangana nazvo makuseni. Ndobva tasvika pepe zvikachinzi ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai. Nyaya ndodzatinoda ndiudzei. Wanditi musi ukashanda murume wenyu kumba akauya nemari here? Akati kwete, asi kuti wakatenga mavhityi $2 ndowakauya nawo. Zvikanzi handosanga ndichikuudzai kuti imi murirema makaposa. Akati ko wai madaro. Zvikanzi murume wenyu akatonokecha. Ndikamupa 30 years akatonokecha kubhava. Baba zvikanzi murume wenyu akatokecha. Ndikati saka ndochidii? Zvikanzi iyo haisiriyo nyaya yandakushedzerai. Kumba kwangu kwauya munhu makuseni auya mumatare angu. Mumwe mukadzi atanzi zvoni ndoda kuti mundisungiro noyo. Ndiye murume wangu aitaura. Auda kuti inini naye tigare tese asi iye nemukadzi wake imba yake iparare. Munhu wacho anozani? Tare munhu wacho akauya kumatare handina kutoribata nzinonzi naiye ana handitoziye. Ndikati munhu wacho ndewekupi? Ndobva wanditi anogara saidi zvekuchikoro kuti chiende ikoko.
isusu pataitaura tandiri pasi pemuti sezvikaita paseri pamwenda mberi pataiveti tobva ndagara pasi nokuti kunoti ukuroti tobva nditi saka ndikati mukadzi wacho amboriwo kupinyi chandauda kuziva ndechekuti ndizive mukadzi uyu kuti anogara kupi zvikachinzi anogara kumberi kunyaya kuti handinatsoziva hanguchi vanhu baba ndopavakanditi inini makagadzirwa here ati kugadzirwa kwokuita sei anzuko kutoroiwa nemurume ndikati inini zvokuti ndakaroiwa kana kuti ndakati handizvizivi chandoziva ini choti ni murume wangu anewo kapu kumba zvikanzanewo kapu amanje inini vanhu vakagadzirwa ndovaziva vanhu vakagadzirwa munovaziva saka namazuva muda kuzoita sei zvikachinza ndoti ndowane matangiro ekuita sei ekugadzira nyaya dzedu ndikati saka munoona nepai kuti vanhu vakagadzirwa zvikanzi ndoona nepamazama ndobva wanditarisa ndobva ndabvisa hembe yangu ndikaida izvo wati hamuna kugadzirwa zvikanzi neapa ndakabva ndada izvo zvikanzi hamuna kugadzirwa zvikandotarisa neapa aiona sei nzvimbo dzese maifugura hembe kufugura mwiri wese aiwa ndaida izvo apa aiwa hamuna kugadzirwa inini ndobva tanga kundibata ndikati inini madhira handise handisi kumada haini kuzoziva kuti ndakabvuma sei kuti ndirare nababa handizoziva kuti zvakazofamba sei asi makazviona sei makararwa ndakazviona nokuti takagara pasi vakatouya padenga pangu vakandirara baba asi zvokuti nditi takafadzana ndakanakirwa kwete asi akapfekenura mumwe ndeupi vakandisumudza sketi asi bhurugwa havana kubvisa vakarara sei mine bhurugwa iri bhurugwa handichamachivanza vanhu makararana hunge munhu atobisa bhurukwa monyatsoita basa ravo ndora vakabvisa rangu havanasi vakabata vakaisa nepasaidi rangu ndora vakaita nepasaidi izvi makazi muchizvinzo waizviona here kazi ndaiona asi kuti simba rekuti ndinatsotaura kana kudii ati vanga mabatwa here miri wenyu havana kundibata nazvinoitika saka ndabva ipapo chibva ndadzokera kumba handina kukwanisa kukotsira kuti murume wangu akandibvunza kuti chii ndaitya kuti nditange kutaura nyaya iyi ndobva tarara inga iri Friday Saturday Sunday ndopandakati kune murume takarara masikati ndopandakatanga kunzwa kuswinywa kuzasi kwangu tanga kunzwa kuvaviwa zvakanyanya ndoswera ndakarara saka pakazo vaendawo kubasa kwavo kwavanoita ndopo vakati vachiuya manheru zvandaswera ndichinzwa nhasi hazvisi kunatsondiitira ndiri kuswinywa ndikandavati kuswinywa tuoni vandaona vandanyarara nguva idzodzo ndiani murume wayo ini ndini ndakati tuonei kune murume wangu muda kuona kwemurume kuti chii chiri kunyanya zvakafanana nezvangu here zvandiri kunzwawo zvavari kunzwa zvakanga zvareva kuti pamakadzokera kumbai makanowana mukana kuita bonde nemurume wenyu ndeiroro hatina kuita asi makaita nevanhu randikaita neava ndiri tora makamuka muchinzwa kuzva makanzonzwa kusvinywa wai wenda ndera ndakarara nababa vange iri Friday ndiri chibva ndadzokera kumba Friday handina kurara handina kusangana nemurume mangwana acho ndopandikasangana nemurume wani Saturday ndo pandakatanga kunzwa nokuita se kuswinywa murume wangu ndobva ati kana inini maswinyiro andikuita nhasi kana ukatarisa trouzi rangu pesa apa ndachingoswera ndichingobata kudai so tarara manhero acho ndo pakafona baba vakati tsana ndoda kuti muuye chichiti mwe wanga pandangoti hamuda kuenda zvikanzi ndakanoenda ndisokwanisa kuendawo ikoko baba ndopa vakazobuya kumba ichanga kunwa wawa vachitaurawo nyaya dzavo vachiti inini ndinonyenga vanhu ndinozodii ndodii ndikati ava baba vaobhedha saka ndiri mumba ndaizvinzwa asi handina kutaura navo ndakanatsofunga kuti saka apa urwere handizoti uchasvika kupi saka kana ndikanyarara sematauro ari kundoita vachazongozvitaura saka hapana kusiri kufarika nekugara ndamuudza murume wangu kuti ndo zvakaita sei ndo zvakaitika vachibva vanzi ndimopfeka zvinodziya tiende unogosha pawakauya achizopfeka zvinodziya andikaudza kuti kana modzoka ndizvo zvandoda kutaura nemi
ndopa wakabva wazoenda kwewe ndopa wakazodzoka achidzoka ndopa ndakasvika ndikati kuswinya kwamuri kuita kana neniwo ndikuita sei ndiri kuswinya kati kuswinya kwandiri kuita inini chokwadi chacho ndechekuti ndakarara nababa ndomangwedzera ndikaita mukumba. Saka kukliniki makamboenda? Takaenda. Kusvika anonzi chii? Takasvika ndobva vanzi takukutesta inonzi chirwere chepabonde chaicho. Zvasvika ndobva zvanzi hapana, hatina. Ndobva murume wangu azoenda ndobva vanzi hapana, asi takapiwa matreatment mapiritsi nechiki ndapiwa, asi anzi ndeyekudzivirira. Mese makapiwa mapiritsi acho? Inini ndakapiwa angu akakwana, baba vakapiwa mamwe, but izvezvi pane mamwe akanyorerwa arifana ndozouya. Ekudzivirira. Ekudzivirira. Kurapa ndizvo. Saka pari zvino kuswinywa kwakazofamba sei, kuchiri kuitika kana kwaka? Inini kuswinywa kwakupera? Kwakuti zviapo ndikatanga kutongovaviwa ndovaviwa neumakumbo meso. Saka muri kufunga kuti chirwere chamakapuwa pabonde pakashandiswa tingati chii, muri kuti zvii zvakaitika? Noti nani ndatonzwisisa. Ndakati chirwere chepabonde chinoonekwa nemadoctors. Isusu apo tiripo, isu apo tiripo kuenda nenyaya yavo yekuti uyu akakwira amai avo. Chipinda kumuchini. Ati amai zvanzi mukagara henyu pasi. Obeti hazina mambo sumuka utipire tinzwe kuti zvinhu zvako zvakafamba sei uye wakazvifambisa sei. Unofanira kupika mhiko naika kanyi katungumidza hamba dzichituka 06 Junior J 11 the phone 078 69 60 123 Mudar village ndio Maruru anje maruru yari maruru. Unoshanda uBobe? Unoshanda pamba pandigiri koko kwedu tsitsi Machube. Ndio msenzi wake mnyori Tsitsi Machube. Ndio namba zake za phone. Namba za Machube. Phone madzimai kumba ivariti. Sabu kama namba zemune. Sara namba. Wadziwa ndikavadzo. Namba za uyo Machube washo. Waanoshandira. Wakomeka yamuna mshamenya msinga sio. Kwa namba ichibaza zeuyo munazo name Sebu. Namba zeuyo munazo. Takata tinazo namba zitupa zeuyo nezefoni tinazo. Kumshande ku Pamkumbura. Mpumbura. Ande pambezi nenyaya chone yakona amai. Amaya ndoti ndichivatanga kuvaziva. Ndinowirirana nevarume wavo. Waza chinonzi kuziva munhu kuita sei? Chinonzi kuziva munhu kuita sei? Kuziva munhu kadzi. Kudanana handiti kuti kuvaziva sezvawakazoita musiwo. Kuti uzosvika pakuvaziva. Rege taura atipedzera dare nguva. Pavanoda kupinda matatu. Amai avo vaitiona nini mudzimai wangu tichidarika tichiperekedza vana chikoro. Tichienda kunosiya masikati tichidzoka tichiwirirana narume wavo tiri 4 tinomwa doro. Tichisvika nguva dzatinomwa saka vanhu handajerawo kumwa nawo doro rumavo. Amai achindiona ndichifana ripera apo ndine madzimai angu tichifamba nemadzimai angu tichidarika nepambo pavo. Madzimai angu havazoti
vatete madzimai angu anera soko ava tsanganira soko saka ndopa akangotanga kutana vatete chichichi inini ndoerawo shava vatete ndikamufana kadikidika chiti nai ngoma aya yo shawara chingotaura gaga pane nawo wakambofonera amai ava here ava handina wakambosangana nawo pasango here handina amai ava ndaenda nevana vechikoro ndakatenda nemadzimai angu makuseni pazuva ravari kutaura kuenda kumasowe wakambosangana navo here handina amai ava vakauya kumba vakati please we imimi ndonga munenge munguni munobatsira kumba kwangu ndanzwa nechihure umwe wenyu tsano wenyu avo potai muchitsurana ndikati makambowabata zvikanzi vanhu vakawanda nungu achiita se achindudza ndikati aiwa tese varume tinoita se tinohura inguva chete isati yaita se yatinenge tisati tabatwa zvikanzi mukuwasha munenge matonditirawo tsini ndibatsirei iwo nguvani munobatsira ndikati aiwa inini koko handiite izvozvo zvandobatsira ini ndofunga munoziva ini ndogadzira mbavha handiti ndikanzi aiwa wakawanda waniwa munobatsira kwenini mukunditirechi ndikati aiwa apedze ndikati aizvozvandikwanisa inini zvezvo ndikufunga zvekuda saka manga muri vaviri here pamaitaura nyaya muri tu takatomira pamba paanoshanda so zvikanzi ndima vaenda ikoko aindaitobva kuchikoro parod zvikanzi izvezvi ndikutofunga pfungwa yekuda kuta kuvasiya vakandipa $20 mari yamakavapa iye haana kumbondipawo yaive mari yave yakashandira rume wavo inga $15 ivo vasikopa $20 kumudzimai aiyo handisi kuzva kuti ndeipiwe yakapasana akangoti mari yandakapiwawo inini $20 haisi kwana nokuda kumusiya ndaida kumboenda pane dzimwe nyaya dzakamboitika akandipiwa uende mwana achiri mudiki achende pamberi saka inini ndikukumbirawo ndimwe vanhu munotange munobata-bata mari ndikukumbirawo $50 ndoda kuenda pamutoko kune hanzadzi yangu ndikati komani mukoda kusiya murume muda kuenda pamutoko nenhau yechihure mamubate ndanzi ndanzwa izvezvi mumba medu hatichanzwisisi urwere chete ndikati urwere wacho wakaita sei zanzi unonyadzisa kuita se kutaura asi ndibatsire ndikatayo inini izvozvo handikwanisi kubatsira akatoti izvezvi ndiri kutocha munopiwa nebanga riri mumba mabanga ndinombonza chinzanzi ndeyerinyoka ndikati makaudzwa nanzanzi avanhu anenge achitaurawo matinofambawo ndikati wawo manje inini mari handina $50 amino pamwe mukabvunza vatete wenyu ndichirevera mukadzi wangu zvikanzi kutanga ndipe inini ndikutochemawo nemi mari dzedza munenge muchinodoreshomungatadza ndati munozoiona kupi mini zvikanzi ndikukumbirawo ndikaendawo ndichataura nabhuti tozokusenderai ndikati hazviti ndikakupai mari mimi ndatokuwadza musha muri wenyu makazoita sei makazoita sei mabhabha mari nyaya dzemari handina kuvapa endera mberi handina kuzovapa mari yacho ndakati ni mari handina inga iri chitatu Friday ndabva ndaenda kuchikoro ndaakudzoka ndopa ndakazoya naAnderson muzukuru wavo saka amai Friday amai wacho wakaitika zvinhu izvi ndova ari kuti ndova ndakararaka ini ndikufamba ndabva ndadarika ndabva ndatodhibha kuti pane mabhanzi pamba nekuti taitaura plus ndanga ndakamwira masikati ndine sekuru avo ndikufamba ndopakati ko basi lai masiya mabhanzi ndikati mai ambuya ndiregereyo sori ko yakatsano kangu matorawo here mundipe yangu zvikanzi ndatora ndikataiwa ndipei tina ivava naAnderson tikufamba naAnderson newa tikufamba tikubuda pamba Anderson navati sekuru indakuita se ndakutene ndakuenda awa ndovharamba achiita se achiteera inini achiteera inini anditika ndikuenda kumba ndikati kwakombuya kunditeera mborera mabhanzi angu akupa here mabhanzi ndanga ndapika tichifamba ndabva ndaenda kumba Saturday paiteera mavanga musingafambi meze here ndakabva ndatovasiya pabani paakangotera vakabva vangoita se vabva vadzoka pavakateera Anderson wadzoka vakakuteerai kwenguva yakareba sei pakareba sei
ninge pano pane padzimba idzi makameshena sei kuti vari kuteera vaitofamba kumashure kwangu saka makaziva sei kuti vari kuteera because mai vatiza muri pamberi pavo aiwe ni ndaitofamba ndichitoenda saka hani mamuri munzira saka toti vaifamba vari munzira mamaifamba navo achiuya kumashure kwangu vakatimira here havana mbonditi saka vaizvifambira semafambira amai saka meme kuti vaifambirawo tindobva ndasvika kumba Saturday amai vakavhauya kumba kuseni vakasvika vatambirana nemudzimai wangu indaitwa nevanhu vangu vaitotsvagawo mbudzi maraini apa pavai kuteera dzaive dziri nguva zvokuma 3 masikati vanongoeni kumukona chikuru matimi maifamba naanderson vachiteera ndobva mapesana naanderson bva vasara va1 ndobva varamba vachiteera chete kumashure kwangu vachiuya vamazopesana papi ndakabva ndakwidzawo hana mboona kuti vakazoenda kupi kumashure hamuna kutomboonekana makurukura mese hatina kumbobva taonekana ndakabva ndaenda kumba inini ava akabva uya Saturday kuseni vatete akati muri wenyana umbokwidzirai nhasi atete abva toenda mumba ndikanga atete nenzara azvinangu azvibvisa dovi ndobva wabika pamba pangu Saturday yo abva wabika ndobva tatowasiya umwe mukomana wandanga naye pamba inini abva nditi iwe amai ava anosvika pano panosvika vanofaridzana namadzina angu wapinda mwezo wakambotiya mari iwe ndikanzi wapinda second ndikati ndazikanisi amai avo akambotivhurira hombe ende ndikutoziva kuti uchatosangana nazvo chete ndikati zvezvo vangu aiwa nditaura ende patondona ndiri pano pasoza patoshata aitaura dano anonzani anonzi Tonde senemake ndamusoro zvivo takabva tatobuda ndobva tatwasiya vari pamba zvainzi wavhura hombe yei ainzi uchavhura hombe amai ava anosvika pano wato mariwa ndikati chii zai handisodota zvakawanda ava vatouya aiwa zvate chida akabva atouya patangati abvauya pakastubu so abva abvisa zambia yawo ngamaya abva sara nekasketi kawo so Tonda vangu papa nani Tonda ngaripo Tonda wachanga aripo madzimai anga anga aripo nevamwe vanhu vanga vanatonda vachibisa Zambia avatomira isu takagaraku avatomira pachistubu pakamutamba akabata kapu yawo zvikanza ndiri kuona ndakuti isusu ngatitaititi tibude ndobva tatobuda ndobva tatwasiya nemadzimai angu ndobva taenda mutsvaga mbudzi ndobva tatodzoka madzimai angu abva nditi auyu ambuya wenyu wega wanzi ambuya venyu vai vaitaurwa ndivapi ndo venyu anzi ambuya wenyu vaita panoandivhide angabvise zambia nekasketi kaakapfeka kai pane varume ndikati ameno ndimaita maona ndikati wazoenda nguva zvikanzi vaenda ndavari kuregera vaenda sandi ndobva ndazoona ndawingwa nemasabhura kudaida sendaingotiwo pamwe idare uripo musha ndikati hanzi kune nyaya yenyu kudai ndikati manje ona ndiri bhizi nyaya yacho inoda inini here zvikanzi kwauya noerura nemudzimai yake ndikati alright saka uamu wacho wakauya naye ndwaida kundivhundutsira ndikati ko ndo zvinoitwa munhu here pagedhi ndandati alright ndobva ndazviteera ina ndizive kunotongerwa nyaya yacho ndobva ndatomborasika asi mairamba here pamaivhundutsirwa makuramba ai handina kuramba asi wakauya naye wacho hanzi dzinenge dzinombomhanya manya asi vaivhundutsira vachidii akangonditi iwe kai buda abva tochenesa bhasikoro kanzi mira chaponi ndikati aiwa zvitwe soka saka vanhu vakazoti tisabhondu vakazoti aiwa anombodai ndikati augo ndobva ndazviteera akasvika akatogarawo zvapanga pasina vanhu vakawanda sezvakaita sekomitiwo vachingogadzisa mwana womusha nemwana womusha ndobva wandibvunzawo izvozvo inini zvokuti amai ava ndakara nawo amai ava ngataura pamwe wangu wakadhakwa akana sevanhu munono akana inini kozvekugadzira mukadzi uyu zvaari kuti iwe waida kumugadzirira kuti zvinhu zvemumba mavo zvifambe zvakanaka
hanzi uri chiremba kai ndakaramba ini mbavha ndobata zvesho hanzokati maziri pakati pemazamu apa hazviita hakuna ndopa ndinotarisana apo imhosva saka nyaya iyi manje amai avo yataurwa haisi mhosva kawasa kubatwa ita mhosva kana wasvika patavi pana amai ava manje tauro yaakaita akati ndarepwa izvi akutaura izvi ai yatoimwe uku wakanzi warepa amai wakarepa friday ndikati ora ndakarepa friday saka ini ndakawarepa friday kusaturday kumba kwangu akazomukira chitei akatobika nemadzimai angu atete indawarepa friday hanzi ndakawarepa friday ndobva sangana nemurume wavo abva bata siki papanze ndobva yatoputika ndotaurwa yaitiyo kana kwatakadaidzwa ini warepa ikaka nokutobudikira tisiki yacho iwo saturday ndobva waya futi kumba kwangu saka aiwa kuzita sei ndawarepa akadibudza madzimai angu kana kuti pandakawaripira pacho ipapo akadi kuti naye miwanhu yaikuona mukuita sei saka akatobvuma here kuti hande apa tiitane bonde zvikati ndo zviripo ndikati amai ava vakungotya kuti noero paakauya kumba aikudza kuti nini ndichataura iwe mukadzi wako ari kuda kuti hanzi ndikugadzire ndo pfungwa dzaakakasika chete amai pfungwa kuti kwaenda murume wangu kuye baba waye anogona kutaura kuti mukadzi wako ada kukutiza ndari kuda kuti ndikugadzire ndonyaya iripo ndoyatinozivaipinza yekumasabu kuti munzi wemasabu ndakapinda kukupedzisa saka ndaenda pandakadaidziwa pacho ndakasvikira vangonyora zvavo vanhu ndamubvunzwa zvakanyanya kuwande handina bvunzwa kana ndakarwa handina ndakazonzi chibuda pano tichisina zvokutaura newe zvakawanda tikuda kusara tega tega ungazonda zvatoda kuronga saka ndakabva ndangobuda ndabva ndangoenda paseri pechi manje ndangonzibuda ndabva ndangoenda paseri pechiuso ndabva ndandozikanzi aiwa nyaya inoda police case police case kuti irepi handitika haminoti vakazoenda kupi inini dai anga iri repu dai ndiri pamheri nezvandoziva ini zvemutemo repu chaicho ndingamire kusvika 3 weeks dzese dai ndakatiza saka toiti chii tukasaiti repi toti mawirirana ini kuwirirana nawandini mwangoita ava mai ava kutongotya chete kuti pamwe nini ndaizodza murume wavo kuti mukadzi wako ari kutanzi ndikugadzire chete nekuzoona ndichifamba nani naandasoni handiti iwe hauna kumbofonera mukadzi uyu kana nhamba dzavo ina handini ndanzwa mukoma muchitaura kuti ambuya wakabika pamba penyu pamusha penyu handiti iri saturday iya here achinzi ndawari pafriday vanombosibika here pamusha penyu pamba pedu waitova musi wekutanga ipapo ndofunga waunganidzana utanga netwana nedemo saka waiva musi wekutanga vanga vakuziva kuti pamusha pavo kanditi mama asangana friday maisimbouya here kumashure kwesaturday vakambouya zvavo vachienda kuhuna chiuya chikumbira mvura pamba mwamboda kutaura inenge ukama hwavo neadzimai vako wakahuwana sei haana ukama asi kungoti pane kaukama kwavamboda kuedza kuburitsa kuti murume wavo isoko mukadzi wangu isoko saka mukadzi wangu ani ndoita tsano pakuitira mukadzi amaiwo kutobva aitawo chibhodhi saka ndopaita natete maiguru chichi ndokaukama katinongoti karikeka ininiwo ndaambuya marume katingatendesabuku chipinzawo masabu saka nyaya iyi yakabva yanzi repu yaenda kupolisi handizoti kupolisi ndakangoti ndichangomirira chi ndizotorwa hanzi yakaenda kwanyamweda ikanzi yaenda kunotoni hapana ndikati koma ndikanairi repu friday sike buda nekutoura vanhu ipapo repu yacho manje iri kufamba sei siki yacho yakaita sei saka mukadzi wangu akuda kutoenda kunosununguka haana kana dambudziko hatina kana mapirisi atinomwa mukurama kwedu apedzoda pamusoro imamo murume chai haambobvuma vakazanana kamwari zvinonyadzisa kubvuma asi kutaura chokwadi amai avo zvinoremera kuti vataurire murume kuti ndakarara nhandiri ava amai ava vari kutotaura chokwadi iwewe semurume ingotaurawo semurume pakazara
ndikutaura pamusoro bosi mwana amai pamusoro handina kumbova sha nyara sha tikutsika nyimo pa one place chimwe chenderera andika tozati nhumbu mukadzi andika mukadzi amai aswa amdika kuti vakataura ndakaiswa ri pasa ibhuruka zerirabe aswa amdika uye ndakararwa pasi pemuti ivako mambo aha chimbogara pazvakwande chimbonzwa mumasabhuku handichiti manzwa vachitsanangura kuti handabva ndafonera navo pane audio yavo yavaiti njara mashoko nemurume wacho achifonera mukadzi vesera muchatsirinzi wamai aifonera mukadzi aifonera mukadzi vaifonera naye vakairekodha aiwa foni yangu iyi saka ndinofunga pandaidaira vakafona kekutanga tikataura kechitu ati haana mubvira akufonera nhamba dzenyu haana aiwa ndataura kuti takatenga mumba vaida muriwo ndopavakawana nhamba dzangu ndokubva vazofona friday apa pawakatenga muri pampato nemazuva ka wazofona ya friday toda kuona makoza amunawo akafona nefoni yake munawo foni yangu hamusisi kwaenda kupi wakanditi dilitai but musiwo akati dilitai ndiani ndi murume uyo murume wenyu tunangwa zvekuti dilitai muzvine murume audio yakasara idofunga pandaidaira foni ndakadzvanya audio yakasara pamurume itakatinzwe neaudio yacho kana audio yachokwadi zvimwe zvacho zvese zvatozve chokwadi kana pangobudai neevidence inoratidza audio zvakakura kuti zvinoratidza audio yakarekodzwa pafoni pavanhu vachifona mukadzi amufanye pao ndakaurara raiti masabhuku makamboitongawo makaitonga marure titaure pamusoro matauriro atakaita nhau yababa namai ava yekuti kuye kwakaita nowero kwandiri misabhuku marure ndakati iyi nyaya hatisi kuitonga kasikayo neaudio asi tinoda kuti tiise pahearing ndobva tatora komiti yamugari nekomiti yamarure ndokubva tati ava vataure asi ava baba ava manje pakutaura kwavaita mushure mekunge mudzimai wanoera ataura ava baba vakati zvimwe zvese zvataurwa namai ava ichokwadi asi pakuzonorara navo ndopandiri kuramba sekutaura kwaita baba ava ndo zvatakangoedwesi tikati manje matauriro anoita vanhu vevarume panyaya dzakadai vazhinji havabvume asi kune mimwe misha kune mamwe matunhu kana kuri kuti iri kutongwa amai avanotogona kutonzi pisai bhurugwa renyu murove baba ava kumeso kuti tizive kuti ichokwadi chakaitika saka imi baba tikuona sekuti muri kuramba nyaya iri pachena asi isisi hatichagona kuti tiende mberi nenyaya yenyu kana tiendese kwamambo nekuti amai avari kuti makavamanikidza saka chimanikidzo chinoenda kumapurisa saka kana chaenda kumapurisa ndopatichazowana way forward yekuti nyaya yenyu tigone kuisvitsa kuna mambo yaenda kwanyamweda hatizivi kuti kwanyamweda uku amai ava vakaperekedzwa nambuya vava kuti vakanonzi kudii nyaya ndo payakazobuda yakufonerwa kuna mugari yakubva nekunotoni zvakunzi komiti yakagara pasi yamugari namaruni garai futi pasi musaunganidzi vanhu vakawanda muite kuti nowero ataure zvaari kuda kuna baba ndobva tati isisu namugari sabhuku mugari tikati mugari iyi haisisiri yedu isisi takaenda pahearing hatina kutonga ava kana zvakunzi nemapurisa vabhadhara nepamberi pedare redu hapasisiri pedare ndokuya kwakaita mugari nanowero kuti nyaya ipiwe kuno kwamambo asi ava baba ava vakati zvataurwa naamai ava zvese zvekuti takafonerana tikasangana uku tikazodii asi pakuzorara navo hatina asi kufonerana vaifonerana namba dzeidzochi kwanye netiwani ndiani iphone iri kurekodha pafoni netiwani yaifona ndeyarobert achifonera mukadzi wangu iyi audio ndakatotora mufoni memukadzi robert ndeupiwe netiwani yako ndichi 071 yakafona musi wa3 mwedzi uno uyu nenguva dzakadi ndo yavakashandisa kufona akautambisira dare nguva iyo na 10 to 3 54 seconds 10 to 3 54 seconds ichifona
yakafona iyo kwema-minutes anokwana kuita iyo 2 minutes 18 seconds andikazvona saka usanyanye kutambisira dare nguva zhinji zvingachokwadi wani uri munhu ari pabasa hatizi mudunhu ramambo Chivero ukatamba uchiyepera dare rinozokutadzira atiriakodhingi ndiani ari kutaura namba yadzimai yako kutaura nezwi rechirume tikati kawasanganzwe totora spika izvo tise pabluetooth unyatonzwa zvinzwi kwenenyi vanhu vese vari ndiani aitaura wata unambobvira wakafonera saka aiwa achirega tichadibhatika nachika nachii nyaya yapera obeti wakanyenga mukadzi wemunhu ukaraya nemukadzi wemunhu ipe chitupa chake tikuwera ndizvozvo wakaraya nemukadzi wemunhu tati ndizvozvo wabvuma ndizvozvo saka mukadzi wemunhu unofanwa kuripa mombe 2 kumukadzi wemunhu 1 yekuno kudari kwamambo mulungu wako anonzi anafa kuziva izvozvo usati wabuda mudunhu rinei kana iri mari $900 $600 kumushinda wemurume wemukadzi 300 yedare chipinyu chawakaita mudunhu machiwero mari unobvisa chii mari 900 unayo aibva afuka zvawakaita wakatoita chipinyu mudunhu machiwero tikaida kuitora dai isina kutozomoita kumapurisa kwayakanzi ngaidzokere kudari kwamambo ungadai uri mukati wakatozarirwa nereputesi saka mapurisa akaona nyaya inopedzwa kwamambo haisi reputesi wakaita wakadhakwa wanga wakadhakwa semuprofiti awanza maguzu tati tokupa 2 weeks uye nemombe idzocho ndawatambisira nguva kauzwa kuti wakakwira mukadzi wemunhu waurani iwe wanga waida kutambisa nguva kadarikeyo wakuti masabhuku akatadza kutonga wako wanga wamusiya umba asi kukwanira ndane nhumbu ivo mambo amaya kuti tapsore amaya mari wenye mhosva basa bisa bhuka musango munhu kadza so bisa bhuka musango vane nyaya fungora musango bisa bhuka musango havakadi uchema kuti uchema dedzera ndasikadi vaida andakashaya simba muromo vaiswa nemumuromo munopuhwa mamai vanoda kupuhwa shamu yavanobisa waya makapfukudzira idonhu imi yekudarwa musango amunaimba madurara mubazere mkarari musango imi makapfukudzira dunhu maida kuita imi asi kuti zvinhu zvakazokuvhiringai ndizvozvizvi dai murume zvisina kufamba nepakuvaiwa ipapo nepamwe pamwe makanyarara ini kana kuti dai wewe Obet asina kuzozvitaura uye akazodzoka odhakwa akutaura zvokuti Friday Saturday mozotaura musosvondo mukadzi asingadi angataurire unozowanza rini inini mari ndiyandinototi nditounganidza kuti 900 yacho kuti ndinoti 2 months ndoura 2 months 300 2 months 300 wakutochitongereke aiyo ndikutaura pamari mawanire angu ndoura 150 saka ndinoti 2 months wakutonokwereta murungu wakoyo kana totomuziya usachetseka tomubatsira tilefoni nhamba dzemurungu wako murungu wako ane mari kwazvo abutadza kubatsira shamwari munhu wako ane chikwere chedare akapara mhosa mudunhu akanyenga mukadzi womunhu sabu chikumbiro ndanda kuzoudara paanoshanda ipapo ndanga ndichikumbiro dai ndikawanawo kana gwara rekuti ndobva ndasikofonerana navo vakauya ndobva ndavapira nhau yese kuti ndo zvabuda kudare wakavaudza here ndakaudza kuti kwari kwacho nehafoni inonesa takaudza kuti taurira varungu vako nokuti kukwenda nyaya ndiko kwayasvika namba dzake unazo wani une mari yedare hauna kubhadhara mari yedare 2 wane kuripa zvataurwa namambo hanzi unofanira kuripa mombe 3
mbiri dzichaenda kune muridzi womukadzi wakanyenga, wani inoya kuzochenera dunhu rawakasvibisa iri. Iyo amai avo wai. Amai imi basa ramakaita rekuti makanakirwa zvekusaziva zvamaita. Wai. Akakuudza munovhurira mukono chipfuva chenyu ndiani? Imamwe zoti murume akaona dumbu remukadzi womunhu ivande. Maida kugadzirwa, makazogadzirwa. Ndokugadzirwa kwacho kwamaida kaiku. Hanzi yavo inonzi rini wai? Wai amai ane mazuva aya. Imwe amai wai inotara pamusosikati. Ava pese vedhezheta. Wai kana $100 shamai. Mukadzi wako ane mhosa yekusvibisa dunhu. Kuti zvako zvekufambira zvichiuya izvi zvouya mamupa mwedzi mazuva mangani. Dzakatokwa 2 weeks ndaunowana something chinodiwa panana mambo. Zvatemwa namambo aushandiri dariwe. Unogona kuuya nemombe kuti. Tipedza takuteera mishonga panapa waturi nganga. Ndaunowana kana usina kuya mulungu wako iye. Mambo utitesererwa yowe. Ndinda zonyeka akadzwana. Zvapera wemseni ambuya wemseni iwe yoseni ulimbuwa mudzi dzako nayo ukawato 2 weeks zvikwane 300 uyu mukadzi wako wakubereka naye kliniki kiti yako iri kumara iyi ukaramba akazoita zvinhu zvakafanana nezvaaita futi panapo zvokuti ari munyengwa musango uchifunga mucharamba muchiripwa zvafarani. Uri kunzwa? Mukadzi anoita unhu hwekuenda pasango achikureva iwe achakuuraya kana asina kurongeka. Kana achida nezvako ngaachigara udzikama aka ukamubata futi next time usawe kudai. Hatitonge mupfanya yachipambi pano. Next time amai mukazvipamidza hamuna chekuripa. Ilosi yako iyo. Iwe obetsaina ikati kutsvagire peji yakanaka yamune kusenza. Waziva mukadzi iyi. Iye murume wacho kuhura ngaamiriwe. Iye murume wacho. Iwe siyana zvavakadzi vachembera kuti uchimwamdike. Ukonanga pere baba.